Hello guys, Mamka say sorry. Camera yangu is clear. I see clear and kuipukuta. And kuipukuta camera yangu is clear. Camera yangu is clear. Guys, morning, how are you guys? I hope you are all okay. I'm coming from the doctor, the CFC. Yesterday I was not feeling okay. I'm still not feeling okay, so I'm just coming from the doctor. I was given a 12 o'clock appointment. So I'll go back home and come back around 12. Ndaona kuti ndame ndakagara zvisikuita zvikana 12. So 12 o'clock appointment ndopandodzoka. So I got a call from Prophet Josie this morning. Prophet Josie Vauya is back, but he wants to continue helping people. Kune vakawanda that got prayers here, vakaendera matestimony avo straight kuna prophet akawanda. Na ivo vari happy kutaura kwavaita vachindudza. I know probably is watching this live, very happy nematestimonies avari kupiwawo nevanhu. Saka vati varikuda kudzoka. Thank you, Kudzi. Thank you. Dzungu racho handisi kuisa majenda kunzwa nemusana manje. Taza kutogara chapo nemusana. Saka ndambofunga kuti musana uyu pamwe ma withdrawal symptoms ekugym yekuti 4 days sina kuenda kugym. Saka makusena nhasi ndatomukira chinzwa dzungiro ro ndamukira kugym. But still musana ndiri kungounzwa. Anoona. Because instructor wangu anga chitondibatsira kuti uite workout pamusana ipapo. But ndazobvapo zvatove waste tatozana kutogara pakutogarisika zvakanaka cheko chekutotadza. Sana cheka ndikuenda kwa doctor. Ndiongorogwe chizungu iri nemusana uyu. Tichingabe chimukatonyesa namasango mwezi zvinoti masango astori right. Ndekwanatombovata. Musana waiti kwadaiso kupisa ndichikwizwa musana. Wopiswa kudzungu chitenderera zvakaoma. Ameno kuti iye haripi yandakapinzwa this time nani. Amen. But my God is bigger than all this. My God is bigger than all this nonsense. So ndachekwa BP. Because nezura ndimaiti BP nemutesa. Saka pandapiwa appointment apa ndatotaura kuti ndokumbura mundicheke BP, please check my BP. Handisi munhu ane history dze BP, but probably zvinogona kuita kuti iri kutangawo. Vakandicheka pachandinesa pekutanga yanga isiri padenja. Andi panenge pane zvimaline zvinenge zviripo papa. Yanga iri pechi number 3. Vakatonditi yakakwira. Ndikati inini BP kukwira. Ndobva ndati ndicheke ifuti. Handina history yeBP. Chero kumba kwenda hakuna history ndichekei. Umva vaita recheck again. Vadzokorodza. Ndobva yadzoka iri panormal. Saka zvandinesa ndikati chai futi kechi3. Vakandicheka futi kechi3 kachamboita kuti imbonzi pekutanga imbo yakakwira yechi2 yakuti iri normal. Itikati kechi3. Takaita kechi3 futi ikaita normal. Saka ndizivi pachadzoka futi na12 njakumbira kuti vaicheke futi. Ndiyanzoona kuti because handisi kuti mzungu chingave handisi kuziva. Right. Saka hanzi rubbish, fake prophet. Vaita sei? Maybe pane nyaya yatisiri kuzivawo. Vaita sei? Is there something that we don't know? Is there something that we don't know? Maybe kune something chaita kwauri chatisiri kuziva isusu. Please fill us in. Because as far as we know, uya ndai receive chete all the complaints that I was receiving only zanga dziri kuti masekretary akuti bhadharisa mari. That's the only complaint that I receive chete. Anoona. So handisi kuti kune mamwe here. Paula ndandisina choice. Handisina choice. Ndingagodi. Harisire kunyanyisa aro kuti kunyanya kudai so but ndikunzwa kuti I'm not right. Hatidzungura kuti ninya kuti ndozoona zvinhu zvichikudubuka kana kuti zvichidi. Ndakazviona nezuro nchivata zvokudubuka kwezvinhu izvi. But iko ndongonzwa kuti side rangu musoro wangu hausi right. Dzungu riripo but harisi that is a severe yeah. Ndofunga rakundi affecta kumaziso. Ndofunga. Nonzi ningiri numbu yamu ya mchele. Right. So saka ndataura navo vakuvati ivo mangwana vanokwanisa kuuya
because ndauti Saturday achaiti manje mundiuraya tikati Wednesday Saturday tikanzaiwa ndikuitira chitongoti Saturday ndo pane conference yavo yayo hanzi yanga iri Easter conference ivo conference yavo chaiyo iri kwende muse Saturday nepa weekend inoi saka fuku Saturday havazokwanisi tiite saka vati ngaitwe kana tichiita muri free mangwana ngatiitei mangwana anomaona ngatiitei mangwana saka ndozvandaya kuzokuudzai handiti maona kuitira kuti vaya varida kuona prophet yava nhasi muchitenga ma-airtime yenyu nhasi motenga ma-airtime yenyu kuWhatsApp uko mokanda muisa nezita and indochinyora let's just hope kuti mangwana ndenda right anomaona but I just believe so mangwana ndenda right and my God is bigger than all this nonsense any disease save a living God ndakandozvitsanyira izvozvo so ndakandozvitsanyira ndikatonzwa zvisinganzi kusikini nditoenda pamusanyo kuti naMwari chachi chauda kuitika ichi but anyway nhasi ndichaita ma-full checkups ese ndaita checkup dzese ndakandoita hangu ma-normal checkups gore chitanga but ndaita ma-checkups ese ndatosiya ndabhuka nepap smear futi kuti ndichidzoka nditaswewo pap smear kuti haufa zvinhu zvacho zvakamira sei umaona saka ndonyaya ndati ndikudzei kuti vari kuda kanzi kuapostle handina kuvaudza kazvi handina kuvaudza izvozvo zvokuti ndikunzwa chakachakati vangondifonerawo ndichitori madhokta ndikangotaura navo handiti maona so saka ndida kuvaudza but inini hangu I just believe ma-prayers achauya but I have to go kwadoktawo handiti maona inini personally that's what I believe ma-prayers yes let them come remember vamwe vanongoenda kwaProphet straight vanenge vasina vanenge vakatoendawo kwadokta vakaona kuti zviri kuramba kwadokta anomaona inini I haven't been to the doctor nenyaya yedzungu because rakanditanga nesuro anomaona handina kumbodi handina mbobvira ndaenda kwadokta saka ndanisiri kunyatsoziva kuti chii saka ndatega nditanga nekuenda kwadokta first kana chizonamata chaninamatira havo asi ndaenda kwadokta ndanzwa kuti dokta kuti chii animazviona ndikanditariswa nebheki yacho natoda kuti chii saka ndozviripo saka vaya varikuda kutaura navo mangwana vaya vanoda kuona vanga vakamirira vachiti vada kuvaona vada kuditaura navo please muchitenga ma-airtime enyu nhasi ndatozvimagiza kuti life iyoyi muchitenga ma-airtime enyu nhasi muchikanda ma-airtime enyu handitika mukoma laki vaenda kukoti nhasi mukoma laki simenoenda kukoti nhasi tichanzwa handimuona tote mutenga ma-airtime enyu nhasi todi live yavo mangwana Wednesday mutenga airtime dzenyu nhasi munyoresa handiti kuti tiwane kuvafonera mangwana kana pasina anenge atenga airtime ndogara ndavaudza plus musakanga muchimwe chinhu guys Mary handina kukuza chinhu please handina wandakuza pano kaendipine kuitira mangwana kana zvosudzoka ndowasiyiwa madiaries handina wandakuza ndatini prophet vaya vati ivo people are going there nema testimonies that's what I said go back and listen to what I said that prophet vati ivo vari kufara nema testimony akuya kwavari inga mama testimony atagwa pano vanhu tichiteerera wani handina wandakuza handina kuti indai kwaProphet Josi handina ndati vanohwa kuti vari kuda kuenda kwaProphet Josi handiti vari kunzwa kuti vari kuda kuita naProphet vaya ndo mukana wenyu ina ndikuvharirei handiti handina wandati indapa please ndibatei mangwana muzofamba muchiti vanhu vasisimeli vanhu vasisimeli handiti ndati vanoda kuona Prophet Josi kana kutaura naProphet Josi airtime yenyu iya vakudzoka motaura navo hapana wandati inda kana kuti wandakuza anomaona zvokuti vakazochinja ukumberi nandingazviziviwo vakazochinja ukumberi nandingazviziviwo munhu wenyama inandingazviziviwo kana vakazochinja kumberi you just go iwe wega kana wada you go at your own risk hazvina simeni ukati you go at your own risk vakawanda vanoti vakabatsigwawo navo pano vakawandawo vanoti handiziviwo vanoinda kunobatsigwa saka zviri kwauri as an individual kana uchida kuenda kunobatsirwa airtime ndeye kuvafonera Brenda because ivo vari kuZimbabwe saka maWhatsApp ava haaiti zvakanaka saka tinovafonera nedirect call indovafonera nedirect call iwo ofona neWhatsApp kwandiri kuti ukwanise kutaura navo anomaona inini ndinofona nedirect call ivo imimi mofona kwandiri neWhatsApp call andoisa mafoni 2 indiriwe ndine foni yechi3 muchitaurirana varunda kuti mangwana mukoma laki
Muchai mari andizivi kuti napana panakabvisa price pana pati isai airtime yemari yakati. Apana. Ita kuti munhu ufona kuzoisa 29 rand. 29 rand haifoni kuZimbabwe noti imba munoti naProphet mutaura nhamo dzenyu, mugotaura hondo dzenyu, mugotaura nhamo dzenyu. Munhu anotoita 10 minutes achitaura kuZimbabwe direct call. 10 minutes achitaura ake. Akamboti Nyaya 1 obosiya kuti ndazofunga pane imwe mirai kochakati ko ndosaka chitope kana muchitaura please taura ine 1 ningirikiri unyaya yako ibva ongoya nayo ka 1 ubva tongoti ka 1. Anditi zvetaura ini p nokuti ndinotori neapp yandinayo mufoni mangu but aipi ndikuti yada kuita kumaZimbabwe inonzi chikwe reptel inonzi reptel. Tine reptel yandinotori nayo inini ndine reptel yandinotori nayo reptel app yandinayo ndoshandisa inemboshandisa pataifonera vanhu kuZimbabwe paipai handi but kumanamba avo inoramba kupinda munoti nemakai but ukadirect inopinda kumanamba avo inoramba kupinda reptel. Hamano chine makai. Ndotone repto ndo yanoshandisa kazhinji kacho kana ndichafundira nema saka inoramba kupinda mufoni unopesa katozobaya direct. Zvisina apo mukati. Ndoshandisa repto guys. Ndakutodza shandisa chaura shandisa chiptalk zvinondoshandisa ipi mese mangondo dzamunhu umwe yake. Indoshandisa reptel guys. Reptel yacho yoyo pamanamba avo ivo maiona chitamura papa hatoiti asi ndikazama munhu kufundira munhu ari kuZimbabwe right now inongopinda direct ndi yakachipawo inopinda zvakanaka inetsi ndikafundira munhu ari kuZimbabwe but kwavo ivo inonetsa noti dzimunguva vanenge vari kuchivhu kana vanenge vachingofamba saka dzimunguva haipindi zvokudaro hanimaona. Yanoshandisa repto yayo yakatochipa munoiziva tichishandisa panobva udhara ndima akatondipa futi app iyoyo ndima akatondiudza kuti app iyoyo ishandise idownload ndikaidownload kuti ndikatofundira munhu akuZimbabwe right now nerepto inotopinda zvakanaka ende it's very cheap but kumalaini ava haiti amunoti nemakayei. App inonzi repto inonzi repto ndakateudzwa futi panapa hanzi repto is good and cheap exactly ndinotori ndoyanoshandisa ndinayo but kwava haipindi hamana ndine makai asi ndikafundira mumwe munhu ari kuZimbabwe anyone inopinda zvakanaka ende yakachipa. Yakachipa repto haidhuri repto yakachipa saka ndonyaya ndati ndikufambirei munoisa pavodacom mupe pavodacom. SIS MELLY makachena chiraza ndakachena ndadina ukaza ndikubva kwadhokota ndangopfeka ngwebenzi usati ndangopfeka kungebenzi ndangobva kwadhokota ndangoenga ngozviti ndikati ndipfekere zidress rangu bva ndangoti chijaketi changu chisina nebasa rese makumbo ndakatopfeka matenisi chaiwo ndikubva kwadhokota ndapiwa appointment ya 12 ndidzokera manje sano zvana ndikudzei guys anti saka the time starts now. Mungachitenga nyuma airtime yamuchiunza tinzwewo mangwana nevaya vematestimony please mangwana guyai nawo tinzwe vaya vakanamatigwa paya vane matestimony uyaiwonawo tinzwewo anditi vaya vematestimony uyaiwonawo tinzwe mangwana kuti zviri kufamba sei kuti zvakaita here uyaiwo tinzwewo please totodawo anditi talent unouya kuWhatsApp kwangu talent mukaro come to my WhatsApp handina flu asi kune flu iriko mazivano inandizivi kuda pamwe ndiyo iri kundiita mudzungwiro randizivi ndeipi iyoyo uya kuWhatsApp saka plus chimwe chinhu guys Easter conference yavo yavaitaura iya iriko this week hanzi ndetestimony bijana alright natsi uda ndikuede tende minutes airtime notenga kwa unotenga koko amene timotenga ipi airtime dzenyimi ndani time kwanza okay na ibuku
Zvandiri kubva kutaura pano vedwe. Zvandiri kubva kutaura pano. Tende ndimira ndikuenda. Zvandiri kubva kutaura pano namba yangu tandibvugara kwachiza kubva nasi kuti namba yangu iri pa front page. Pa front page namba yangu iripo. Ona, pa front page namba yangu iripo. Ukangoenda ipapo unotoiwana namba iri pasi ndakupa hangu isho. Kandipenda ngoipina. Kuti wada kuzotenga airtime yacho. Iyo namba ndapina. Guys, ndakuudza yanditika andisi kutenga taura, sorry. Mukutengesa taura ndozvizara muda nditenge kwa muri mana taura. Andisi kushandisa taura guys. I know that you guys are selling taura my airtime. Muda nditenge taura dzacho kwa muri. Andisi kutenga taura guys. Ngati ngani ngokudza icho kwani. I know kuti uri kutengesa taura wena. Uda kuti ndikutengere kwa anditengi taura ikoko. Andisi kutenga taura. Smell hands you look prega and isna pregin. Pregi hapana prega. Saka imimi guys zvamunoitaka. Kwa masimba wara ya munhu webhudhula. Hansa ndaiona ina ndambopinda pafoni. Mazana kwese ndikugwara chinobvira newe. Kutoenda kufoni ndakauya nezuro pandakangonyora nyaya yekuti vedo ndipewo kuti dzunguropedzwa ne and from there anazombobatika. Ndakatorara chakudzima foni ndikaisa uko. Ndozari mukutengesa airtime taura ndisi kuti shandisa taura bidwe. Sure. Ndoshandisa reptime. Nei, iwo vetaura. Iwo ridziva chavetaura handi vari pa Facebook. Kana vachida kuti tichiva support kuma airtime ko handisi vanoya chitipo airtime pano. Nei, ndikunyepera skana ndatoka nditi sorry. Ndikunyepera skana. Iwo varidze mataura ya vari pa Facebook. Vanoziva kuti susu pana pano panyanya kutoshanda airtime zvekutodaro. Zvekudaro airtime ya kushanda pano. Vanouya kwatiri votaura kuti vedu we tinotengesa wa airtime simeli chombokupawo airtime oidzimwe 500 zimbofonera vanhu venyuva vava kuZimbabwe ko mushandise Prophet. Vanhu mumborga kutenga airtime taura yomboti provider ne airtime. Istofonera Prophet musina bhadhara airtime to market autochoshtengawo airtime yetaura. Handiti vanhu venhikikiri vetaura vakambotipa matisheti vaya gore riya vakambotipa matisheti hobhobho vachiti toda kuti mugozotengesera mano zvakazofamba se takangopiwa matisheti kasara nematisheti vakangodisapia meno gore riya meno 2018 meno koko nana evidence chera nasekai amen. But isusu maZimbabweans guys zvinhu zvacho takuitaka hanzi askisiva ngatirege kuenda kupage kwa Lakson uyu tichinokomenta. Makambozvona kuti tina maZimbabweans ndori kuzara papage tiri kuzara papage pake tikaenda kunokomenta kwa Lucky uyu anenge ane 10 comments dzake ndozanenge anadzo ari kuita mbiri nesu exactly anochinyani naiwe zvakandaitaura ku business wise. Let's be honest, business wise ini ndongoya pana ndongotenga airtime yetaura ini kuvaprota ini ndiri socialite ndodlawo nema-adverts saka indowanei pazviri. Taura zvako mwanangu iwe ano ndipo papa ndatotaura nezvetaura ndatora indos handiti ndatora indo vanondipei hapana. Twitter 50-50 taura uyaiwo kwandiri ndine vanhu isusu airtime tinoishandisa every week because tichida kufondera Prophet kuZimbabwe toshandisa taura yenyu imombo yawo pano motipawo madhiri zvoita square handiti zvoita square motipawo madhiri zvoita square. Chiri vakasandisa brand ambassador chiri vakasandisa yes queen ishumres chiri vakasandisa ambassador vanouya vangotiti alright tengesewo airtime yedu antika tombokupai vanhu matiri kufanira kusava kuna Prophet regai timbokupai 100 minutes idzi vanhu vambotaura nadzo zvakaona 100 minutes toshiya ndoti alright munhu nemunhu 5 minutes paunouya 5 minutes mombozati mumwe 1 day chete nderechi ndere kungotaura Prophet musina bvisa mari free tochifamba netaura manje. Hanmona avona kuti ndingotaura for free ndodla kutaura kwawe kwetaura zviti mazimba akatimboregai kuenda kupage raLucky kuti chinokomenda kukumbirawo ini ndakatombomutukawo ndikatomboisa makomenti angu maviri pandakatozozvinyeso analyze ka ndikaona kuti uyu munhu uyu kana pasina isusuka uyu makomenti akawandi makomenti ari kuwanzwa nesu mazimba apa uyanda kuigina uyu wa munhu uyu tongoverenga todarika toisa zvima angry face zvedu todarika haadi kuti tikomenti ndakazviona hani mazviona
akuda kuti tisiye munina mazimba ngatirege kutanga hondo vedu we regai ndimbokutaura nenyaya yedhudhula woyema AK47 ndakaiverenga nezuro anzi kusoweto hanimaona this guy is atofarira tension yatiri kumupa isusu mazimba guys kana musiri kuningira musiri kutozviona guys. This guy is enjoying our attention. We are putting him pamepo. This guy is irrelevant guys. Hastombo muza tikasa mpindra hana kwanoenda guys, tikasa responda kumunhu yuko hana kwanoenda anopera sadatanga kutopera hanza kati no alright muku ndokubata kuseri ndibate WhatsApp muku ndibate WhatsApp ana kwanoenda uyu guys ngatirege kumpa relevance cloud chaser munhu uyu cloud chaser munhu uyu arodzimanya ne cloud uyu munhu uyu guys ndokumbira mabwenzi nyangwe nini ndombo moyo kuda kunda unonyora ndakazozviti kana mwari ndibatsirika moyo kana idambo wakumutuka ngatirege guys ngatingoenda tunovereka tudarika kana tada kudiscussa nezvanenge achinyora ngatore post tunze kumaZimbabwe anomaona kana mada kuti ti analyze ka take the post bring it here let's analyze neshona kunoko kupage kwake ngatisamupai traffic guys ngatisamupai traffic ngatenge kumpa traffic like uyu laxman uyu arikuda kutonerigwa nemazimba handimoona akutonerigwa nemazimba tichisa malike tichisa maangry face tichisa macomments iko manje ninge yava hondo yepa Facebook mazimba versus zima South Africans nenyaya kuti tikuenda kunomupa relevance yasina ani mazviona vari zimi ndai kuchechi kwa prophet handi chechi yavari kuZimbabwe vari kuzimi ndai kuchechi kwavo hanimona hameno ndikaisa ndotaura zvine sense here hameno zvine sense here kana mati chidiscuss post yake bring it here toitora toya nayo kuno kutoidiscussira kuno uko hatisi kuda kumupa malikes akutompinda musoro guys munofana kunge magusa Facebook nanhasi mimi makambona munhu kana ari munyuwani paFacebook munhu kana ari munyuwani pasocial media guys achijaira kuti ndikaita post yangu ita 2 likes kana 3 likes musi wamunompa malikes hobo chichinoitika musi wamunompa malike hobo chero paFacebook habvi anenge achiita live after live anenge achiita live after live atsvaga malikes aya ndozvakuitika pana like ushu likes ushu akuita kunge bhonzo mbwa yakaruma bhonzo yanonga bhonzo every second arokanda post inenge nechekuita nemazimba handizivi kuti mazimba ndiwo ega here maforeign ari muno mune ino nyika handizivi here kuti ndiwo ega here naimi makambona tichitengesawo matombo isu totengesa zvinodhaka muno muSouth Africa isu hatengesa asi ari kusiya vanotengesa zvinodhaka ari kuvasiya ari kutekiteki nesu hanimona because maZimbabwenzi atigoni kudarika atigoni tinotokomenda totoita kuno makambona maningikiri vema vasina makotsa vekutengesa zvinodhaka izvi vari kupeji rake. Let's be honest guys, makamboona ari kupeji kwake vachisa malikes vachikomenda zvekudaro havako vanenge vachitoona zvavo vachiona vachitoverenga vachidarika ngatimuregewe uye ngatisanei nesu hanzamai isusu hanimona ngatisanei nazvo hanimona ngatiregei kuenda kunomupa malike guys ngatiregei kuenda kunomupa malike nokuti Zimbabwe inomupa ende ritomutukumisa pamepo tisu pachasara nembiri ka tisu tinenge tamupa mbiri iyoyo nhasi maprofeta anoya mangwana mwana wamofu mangwana uyu wedhudhula kunotukai ndida kuenda kwai ari kuuya kuzoloncha muRustenburg muza 27 ndendiriko ari kuuya kuzoloncha muRustenburg dhudhula yake yoyi musa 27 ndazvinzwa zvitogwa kujimuko vakomana kujimu chinzwa iyi dhudhula iri kuuya 27 ndikati kuna kochi kuna trainer wangu kwemimi mukutaura zvedhudhula asi muri dhudhula muri kuenda kuno kuri anti foreigners tizive kamubve matoti ngakundi trainer yenyu mutrainer wano munosvika aiwa inini I'm not anti foreigners but ndakambotambwa rafu nemuforeigner munhu wekuZimbabwe hanzi anonzi Chipato kwanzi ani Chipato Charles Chipato hanzi Charles Chipato ari munhu muRustenburg hanzi akanditamba rafu zvimwe zvinhu muza tinozoita kuti vanhu vataurewo hanzi akauya akati vaivasangana kujimu ndobva vauyirana kujimu ndobva vaindisana kuchechi kochi wangu ndazvechechi stereki ndobva amuendesa kuchechi kwavanopinda kwai kuchechi kwake ndobva ati inini ndinogona zvewelding ndita zvealuminium but handikwanisi ndivhure kambani saka ndobva ati ndichativhure kambani tese muvhure nezita renyu handi ndobva vavhura kambani yaye nezita ndobva iye kochi wangu ndobva vaita zvese paperwork muSouth Africa vaita paperwork yese everything ndobva amuitira ndi ndobva ati inini ndiri business ndi personal training ndoyandoita iwe uchimhanya ukamba tichiona kuti haufa ndobva vava vasina mari yestart ndobva vaenda kuna mai vapersonal trainer wangu ndobva vasvika ndobva vanokumbira 40,000 handi ndakakumbira
Animaona akapiwa 40,000 antika akatanga kuita company yatondudza payanga iri murasi but kwanza akatiza muZimbabwe asina bhadhara rent and iko zvino zvindobva enda kubenga anotora motikari 200,000 achisa mazita uyu andi ndiani company South Africa uno ndobva anotora motikari 200,000 vheni and ndobva arovera nevheni yaya animaona ndobva atiza achabhadhari saka mapepa ese ari kuuya kunani kuna trainer ndio vari kuti mapepa ese ari kuuya kwandiri emari ini ndikunesana nekuti ko wakatora motikari bhadhara motikari handina motikari ndofamba nekamota wanga diki wakatora vheni mai vangu mari yavo iko zvinonzi vakutopepotera everyday hanzi achadairi kana makosi akatiza handi mazviona ndabva ndapera power munoziva ndizvo zvina muti ndipei namba yake toda kumufonera tiri palife Charles Chipata toda kumufonera tiri pano palife adzosere mari yevanhu ndo zvimwe zvinoita kuti tichinzi mazimba munoti munhu kuti anenge anoshandawo nesino kuti tichimubhadharawo mari dzake dzematraining but iye pachake anenge achitori nekamwe kahatred kanako nezvakaitikwa nemunhu wani vanomaona zvakaitikwa nemunhu wani so mazimba vana bhudhi vedu hanzvadzi dzedu muri kunyanya vasikana vebasa mudzimba umo muri kunyanya kuba vakomana varume muri kunyanya kuitawo zvokuganga mudzimba umo kana wadidzwa kupeace job enda kupeace job ite peace job yako ubvepo udzokere kumba usanonge chinhu chausina kupiwa kana waona chinhu chauri kuda kumbira unopiwa musaita zvokuropa zvima-ATM izvi muchirova mota dzezvemari idzi hanzvadzi dzedu musazorepa zvanyanya munomu zvanyanya ushuwa munowanikwa iwo mafeki papers aya chichichi tinozozvinyanyawo ngatitsiura nei vasikana zvimwe zvinhu tingataura edu tingati kudika tinganyanyawo guys tikunyanyawo mazimba tikunyanya vozoti mazimba mangwana totsamwa kuti not all of us but vamwe vedu vari kutiparira guys we are now being put in under one basket hanimona under one umbrella nekuda just those few vakuita izvozvo hanimona ngatimbomira one zvakuitika muno South Africa ende iko zvino zvitutaka guys ka mirai muone pana kuna October November December kuchanetsa mucharwiwa munomu kungoti fona ndiri kushandisa ndingaenda kupai voice note randinaro pane voice note randinaro panapa randinoda kuzokuplayirai pane voice note randinoda kuzokuplayirai panapa asi voice note ndere mapostori ndere mapostori ngatisanei nazvo musikana webasa ukapinda mumba kana wanzi tsvaira ubude usanonge zvinhu zvisiri zvako nyaya dzekuba hembe dzekupfeka idzi kana muchida hembe itai we mutudza kuti vere todawo hembe dzekupfeka timboita program yekubvisa mazitya yatisingasadi muchiya muchitora musabe hembe dzevarungu hanzi nezuro kwaningikiriko kwaMenard Manyowa ndakatadza kupinda palive yaitwa kwakune debate ranga rakanaka kwaMenard Manyowa mumufollow guys Menard Manyowa kanga achita debate kanga neMouth Africans 2 nemaZimbabweans 2 hanimona paitwa debate yenyaya iyoyi painakidza mufunge Menard adawo ndipinza kati simeli pinda ipa ndichazama kuti ed amene zvaita foni yayo yairamba kuti ndiedwe yairamba hanimona akataura South Africa murume akajoina as a guest ipapo nezuro akati atisi kumbotaura kuti maZimbabweans ndiwo anoita mhosva dzese because ndakabvunza kati kana kuti maZimbabweans tinoita mhosva every time andi koti makambotora chiurayiwa here kunonzi kunofiwa everyday nyaya dzema-taxi drivers ma-taxi wars tinopinda papi chikanzi no ma-taxi wars hamusirimi handimona ndikatsaka imi muri kujustify kuti killing iri right because hatisiriso killing is killing zvangoipa hanimona but zvimwe zvinhu zvavaitaura papataura zvinhu zvinosenza kuti munonyanya kudai so munhu anoba kungodai so Zimbabwe munonyanya and vaitaura from personal experiences hanzi voice takudhara asi voice takudhara riya Diamond ino ichitaura nezvegore rino tongoti ndira kudhara ichitaura nezvegore rino kuti indai kufanira kuenda kumba pachaipa manje pa neoperation Dudula it was an interesting conversation nezuro yanga iriko andimazviona nokuti zvichaitika nezvekudai soka mina ndikudze chokwadi chaitika guys chaitika chokwadi ndechekudai pachatanga kuti handimukona kuti izvozvo vakatanga kuuraya wani munhu handiti panoti December mapemisi achipera kune kwakuti muzimba kakwira taxika unorohwa mutaxi unenge usasa kwiri taxi muzimba unenge wakuti ukatara shona mutaxika unotogona kutoroverwa mutaxi kana kupisirwa mutaxi saka zvichaitika nezvekuti mafoni achange akudiwo akuretaliata hatingangorohwika guys everyday takanyarara hanimona saka pamberapo zvichange zvakunzi wakuti pakarohwa munhu mafoni anoda kuretaliatawo pakaurawa wani wedu toda kuretaliatawo saka muchanda chapisa yava blood war ichange yava blood bath inenge yakuitika ipapapa panenge pava nehondo chaiyo pamberapo hanimona panenge pave nehondo chaiyo pamberapo because hatingaregi vanhu
vachingozoningirira vachingozouraiwa vanhu vangonyarara vachapesera manigerians anenge akushutawo vane futi vanenge vakuziburitsawo because panext year pachaipa of course vari kuti havo zimbabwe ka hatisi kuzoperera pazimbabwe zvichabatanzira maforina ese nyika dzese zvichapinda ikokoko ani mazviona imbieza for sure iqiniso lelo vele hanzi let's wait and see kufungira kuleti wait and see tichitaura zvinhu zvatikutoona nawe tumbare timirire kuti mumwe munhu afe tikozoti tizvitaure anoda kuteerera anoteerera asingada norega because guys iko zvinoona zvikuitika honeri kuitika pafacebook mukutoiona honde kuitika maraini mukutoiona toti kwanzi ngatimirire titange taona chiimwe akatofa tionei mumwe wedu akatofa one of our own was killed tomirira kuonei what's next tomirira kuone next it might be you next unokuita munyama wodaira foni uti hello makadii wapinda babhisi guys ndizvo kungogara takaona naizvi tiri indinawo we are indinawo zveshuwa because hakuna tasina kugadzira kuenda kumba tatidi kudzokera zimbabwe but toda kugara muno hanomaona but chokwadi chiripo ngechekuti ngatipode chivhure namaziso chimwe chinhu chandida kukuudzai mazimba ka ndoda kubatsirai andi ndoda kubatsirai mazimba kumukuku kwatinogara ndo dangerous places dzadzira kumukuku kwatinogara kuya kumukuku kwatinogara kuya ndo madangerous place kana zvaigona une kabasa kari stable nyaya yekuti hanzi ndoda kuseva uchigara mumukuku waunenge uchibhadhira mahara kana kuti 100 rand kana 200 rand pamwedzi hanomaona buda uinde kurisecure buda uinde kune dzimwe nzvimbo dzekuti mukaenda avasvikiko akusvikiki anosvika sei anenge audzwa nani pane munhu apa anenge audzwa nani but mumukuku ndokudzai guys mumukuku muma-RDP houses aya mushapisirwamo nokuti vari kutoti ma-RDP houses aya ndeedu ende dzimwe dzedzinonzi ma-RDP house ka dzakapiwa vanhu kuti vasarendese sakanzi vanhu vagare madziri because ndedze vanhu vanotambura but vanhu vemuno vari kurendesa hanimaona vari kurendesa dzimba idzodzidzi dhudhula haungaiwani kusabhabhu guys haungaiwani kusabhabhu uzati dhudhula muno like kunzvimbo kwaunenge uchigara ndogona kuenda kushopu kako ndikanotaura neshona mushopu ka vakatofunga kuti tswana because vanenge vasingaizivi ka havazivi difference unless paita murungu anoziva tswana guys beta exactly zvandachida kutaura chera beta mutsvage imba muri shamwari tsvagai imba yenyu kokuti muchanorenta andika muri 5 muimba iyoyo muchibhadhira yenyu rent yenyu iri pamusoro kana ingave 10,000 mameno muchinorenda muri 5 ikoko asi muri kusecure place kuti mune juraho yenyu mune yadhi yenyu handika no one knows what is happening mukati meyadhi yenyu hakuna nombodongorera kuti meyadhi muri kuitika chi beta mutsvagane muri mabhururu munogara kwakadaro munorenda muchisheya marumu aya kumalocation mikuku ma-RDP ndokudzai guys muchaona henyu ndongwe kushitaura tionesa nezvi muchaona henyu I understand nangu zvokuti vanhu vanenge vasina mari chicheni watinotika but kana wada kugara muno guys sacrifice iyo nyaya yekuti uri kuda kuseva iwe uri kuti haudi kudzokera kumba uda kugara muno asi uri kuda kuseva anti uchigara mumukuku munoziva kuti guys the life that you are living iyo yatotorarama ndiyo one this is the only life iriko hakuna imwe kana ukazvipira kuti zuva bandidzokeri ndogara muno gara pakanaka nokuti utorarama upenyu hwako muno handiti utorarama zvokuti uda kuseva uda kusevhera chiyo usingadi kudzokera zimbabwe ukuseverani kuti kana wazoningirira kana wazofa tisana chishandisa mari iyoyo kana uri kunzvimbo kwaunogara kwauri guys usina intention yekudzokera kuzimbabwe kunogara muri kunzwa live your life to the best muri kunzwa guys ndoda kubatsira ipapo live usateerera vanhu life yautorarama ndiyoyo if you can afford to go and rent a house yacho yakunoda inodhura dream house yako this is the time go and do it kana Elvis nyati guys anga kaplana kuti ndikuseva mari yangu antika ndoda kuseva mari chigara kumukuku and then in next year ndinoza uzobuda nda kumanchonika hana kwanza kuzviita guys our mangwana is not guaranteed manzwa our tomorrow is not guaranteed idya chaunoda pangu yaunoda pfeka chaunoda ndio life autorama iyoyi hakuna imwe kuseri kweiyoyi hanimaona hakuna imwe kana uchida kutodya zvaunodya idya zvaunoda kononi mari yako chitofunga kuti moyo wako kuti ndiri kuda pizza order pizza and eat if you feel like no
rudombochena handika go ahead go and buy zvauri zviri pamoyo pako anditi kana wafunga kuti uri kuda kuningirira uri kuda kuimba idzi gara paunoda gara paunoda fine kana muchiona kuti muri 2 imba tsvagai nei muite 2 mutsvage pamunoda pamunonorenda handika kwete kusungirira mari uchisungirira mari anzi ndikuseva kusungirira ukuseva umangwana unoziva kuti nomuka uripiwe next week do you know kuti unomuka uripi una munhu achidla nematemba kutadza kuti kusunungura 10 rand utenga nyama achidla nematemba anzi hakana handa kuchengeta mari uda kuzoiteini mari yacho rini kokana ukafa guys ini I live my life ipapo guys handidi kunyeperai zviri panguva ino ndozvandotorarama zvokuti kwanzi yeye kuzodini tozozvona when I'll cross the bridge when I get there I'll cross the bridge panguva iyoyo ndorarama zviripo guys handitodi kunyepera ini ndozvandotoita handifi ndakagara pakaipa ini kuti wanzi ndogara mumukuku kushungurudza ndakagara muchimukuku ndakamanikana ndiri muchikona guys ndakachigara ndichangopinda muSouth Africa ndichigara kuAlberton uko mandainzi kwai hakuna toilet because ndandisina mari cheku iko zvine zvinhu ndinogara pakanaka guys pakatonaka ndopandotogara ipapo pakanaka ipapo control life andotorarama kai ko ndikanzi ndafa next week ndikanzi ndafa ndola zvandoda handimbonoverengeka kwagudi kana kuti kunja womera ndotola zvandinotoda panguva ndikadwa kuti mwoyo wangu ruda chakati ipapo same time ashe mwana ungaudzi vanhu bokuenda sha vanhu vanoda kugara kujoni vasiye vagare kujoni shamwari vanoda kuenda zimbabwe they will go vanoda kugara kujoni vasiye vagare kujoni atingaudzi kunzi kwai chinde kuzimbabwe guys satada kuenda zimbabwe ndochokwadi chiripo ngai kataurei chokwadi guys kana sanada kuenda kumbaka handingamanikidziwi kuti kwanzi inda kumusha gadzira uende kumusha indakandichadi kudzokera kuzimbabwe aikwandise zvakafanira kuudza munhu ari kuuk kuti gadzira kumusha dzokera kana asingasadi kudzokera zimbabwe life yake itori kuuk yakazodada kugara kuuk tomanikidza here guys vanokuna America tenga imba vaka kuZimbabwe akudzana kudzokera Zimbabwe ndiani ndiani akudzana kuenda kugara Zimbabwe kukana ndakatama ndichitoti handichadi zvekuZimbabwe ndatogara muno tumbari wakaiona hello wakaiona wakaiona ini ndichamandorarama zviripo panguva iyoyo ina ameno kuseva ini ndoseva zvokuseva zvokungotingisa zvishawe chikafuka kune zvokutoti kwai ndichaseva kwai ndoda kuzodzokera Zimbabwe ngozodai cross the bridge when I get there zvokuseva zvokutingisa shewa wangu kwai chandoda kuti ndizoshewa mari kuti kanzi hospital kana kuti chi animaona saka panonetsa munofunga kuti guys given the opportunity mimi dei kwai nzizvo wada kudzokera kumba ndadzokera vanhu garai muno mutana idzokera kuZimbabwe ngative chokwadi ngataure chokwadi ngataure chokwadi izvozvo daitina kukanzi izvo vanhu vari kupiwa zvipepa zvitupa zvogara muno indai munoforera uko anoda kudzokera Zimbabwe ndiani ngataure chokwadi guys ndiani anoda kudzokera Zimbabwe anoti ini ndangu shuwa chitupa handichidi I want to go back tinowana 4 apa isemo totoita zingizi kunyera muno kupi kwacho kwamoti dzokera kwai tofanga kufungira vana vedu kuti ramangwana chifamba okay no problem ini ndofamba trailer yangu kuno kusina kuti ndotogara ita life yangu kuno trailer yangu handa kusiya trailer yangu kumusha kai trailer yangu ndinayo kuno saka iyo vana ivava vakurira muno vane chance chekuwana mapepa muno because vakurira muno zvese language bo zvokuti ichasvika nguva kuti kuchavhurwa kunzi ngavapiwe mapepa vachapiwa mapepa vanava vachapiwa mapepa vanava indodzokera Zimbabwe handina baba vari kuZimbabwe kune guva kwai mai handina mai vari kuZimbabwe kune guva handika kunongove nehama dzakasara kuZimbabwe dzimwe dzinotonge dzichitokuroya ndodzonodzokerera kuZimbabwe kana kamndimiwo guys dai ndina mai nababa vari kuZimbabwe ndaiti kuna mai angu nababa vangu kuzobereka ndidzokerere zvokwadi ndodzokererei vamweni vangu vakafa vatizvo rangu vakafa mai vangu nyakundizvara vakafa baba vangu nyakundizvara vangu vakafa vanini navanzvadzi dzangu dzise dziri muno nevanini vangu kumboko chakusina vanhu variko ndoenda kunani ndoenda kunani guys ini nanguda kutaura chokwadi ini ndaimbove ndifunga kuti kwai shuwa chichi ko zvine zvindotorarama zvitoripo guys tika zviripo guys ndoya ndotoita itoripo yo ndotototamba hazvo zvimwe zvitozozvona mhene koko vakasiyawo vana kuZimbabwewo
Animona vakasiya vana kuZimbabwe zvinowikwa kuti vana vako animona asi moza tichigara chitaura panapa kuti munhu famba negara nevana vako moza tichigara kuti munhu gara nevana vako kwai saka saka kudzokera Zimbabwe koshanyaka kuya kuZimbabwe kuzokuona ika nekudzoka ndouya kuZimbabwe kuzokuona ndodzoka kwai zvokuti kwai kutoenda kunodzika midzi kuZimbabwe ndouya ameno zve zvazongoitikawo ameno ungazozivi akura mangwana rako but inini given the chance truly speaking guys hakana kuZimbabwe kodi baba vangu namai vangu vakafa guys vatezvo rangu namwene wangu vakafa guys pafair handimona I have nothing kuZimbabwe. I've got nobody in Zimbabwe. I've just gave a building kuZimbabwe kuti zvikango it's just haina basa, it's just a building. Garai nevana venyu guys, tambura nevana vako. Takambotaura wani paya kungoti zvina zvichaiti tushora vana manje nokuti dhudhula yatouya makanonoka. Dhudhula makanonoka. Naishumbura sekuti anzwa imimi no father days vane mapepa ndakukudzai vanganoya vagara South Africa 20 years asina mapepa ndakubvunza vamwe mapemiti akatouya kune vamwe vasina mbovhira kawana chinonzi pemiti asi vakati vapinda munomu vamwe vakauya kumasoko namapemiti vanhu vari kungogara nanhasi vangorimo muno nanhasi ipressure yemapepa yayangozvipai mapurisa emunomoziva mine azere uori kune vari kungotongozvigarira tombozikana chinonzi passport kuti chii haana kana dhiri nechinhu chinonzi passport asi kuZimbabwe nenda achidzoka ndikunyeba tangozera pressure iko zvino dhanzi nokuti zvazodai so palast minute hapana kuti paya dhudhula. Come on guys, gataura chokwadi Johnny you can survive. Asiwo kana zvinhu zvakaipa sisi kwaya dhudhula ka takurai vana minde kumusha. Takurai vana minde kumusha dhudhula yauya. Kana uchigara kumkuku usina plan yekuenda nogara wakanaka chidzokera kumusha ako. Ndinganzi kwai ndikudzokera hama kumusha kana ndimiwo guys. Nditokura basi kudzokera kumusha kuti ndikuda kuenda kumusha kunona hama. Come on guys, ngataure chokwadi. Hanza musipoka kumusha here. Talent. Ndinotori ndakati vakakudhara ndikatopedza kunitori nestand imwe itoriko kuZimbabwe. Uri kunzwa? Yandisitori zvakati tiona father diaries zvemusoro wavo ina nditombori nei nazvo zvinhu kuZimbabwe. Inditori nezvinei nezvinhu zvemuno. Nditori nei nezvinhu zvemuno plan yemuno tinoda kudevelopa pamwe ndikatodevelopa pamwe papi. Muno. Operation dhudhula iyi guys katunispe iri kutageta mikuku yoyo. Kumikuku nekumalocation ndiko vari kutageta. Andidzokerere rubbish chiedza, that's rubbish. I'm not going to go back to see ningi. Inini guys ndakudzai pa ndakambokudzai mukati hanzunga vake brown tin vanhu kuvaka unotamba iwe muSA muno kune mastenze akabuda kuma tribal communities uko aitengeswa vanhu vakatenga vasanga singabvunzi mapepa wainge unotenga stand yako mari ko vanhu vakatovaka maZimbabwe akawanda akavaka kuna na chanenyi vakavaka vakutogara ikoko togarisana zvakanaka kutoita munhu wemunhu tokubuda muziyadhi make haungosingabvunzi mapepa wainge unotenga stand yako mari yako chete ndo yaikaunda kuma tribal lands kuma misha maseve kuma misha yasi kwakavakwa mazidzimba kune magetsi kune mvura kune zvese moziva mariseve kune mimi vakawanda vobvunzei mucomment section imba inonetsa kuti utenge chiteka imba idzi dzakavakwa kudhara idzi dzakamira kudhara idzi but stand muno munotenga usina mapepa stand muno munotenga usina mapepa dzimba dzakamira idzi ndo isingatenge kusina mapepa kana kudzi Zimbabwe nize indai wasikana tozoya chikonai tuechikuonei asikana kuma trucks because vari kuti varoda basa rekudrive matrucks kumikuku because vanobhiliva kuti maZimbabwe anogara kumukuku animaona kumikuku muma RDP because anzati ma RDP akawanda animaona vanogara kunogara maforeigners akawanda handiti ndo zvavanoita munonati maNigerians kazhinji kacho anorarama pakuti kudii maNigerians anorarama pakuti vanotsvaga dzimba kunodhura ndomavanenge vachita magema yavo muyadhi mekuti hamupindwi next day inenge isadoziva kuti panogarani ndosaka vachirarama ndokwavanonogara ikoko vachita magema avo vachiburisa zvinhu zvavo izvizvo vachiinda animaona sa isusu maini nyaya kuda kuenda kwakachipa animaona kunogara kwakachipa uko ndokwavanotageta ikoko kwakachipa uko votibata ikoko hadzina ndiwe mutadzoka tichauya asi chanonoka animaona kunovhota tinda kunovhota kuvhota tingariki kuenda novhota tonovhota todzoka kuvhota tinda novhota isu tingarika kuvhota kuti tinonovhota zvinhu zvichinjewo kuti variko tibatsira ndi vamwe vedu asi tiri kunotoenda kunovhota tichidzoka
Sibriti, I want to. Guys, indai kumba, tichauya tichanonoka. Kanzi ni kumshando besikomi. Joyce kana uchingo watungamira, uzotuza kuti wafamba sei tozoya tichikuona. Tichauya sasa tichaya niye kupedzisira last group rekupedzisira chanzi iri ndoro kupedzisira ndoro chazoya naro roro nana shumburisa ndoro kupedzisira chazoya naro iroro. Kunovhota ende itinovhota. Anmaona. Asi kana usingadi kugara ko guys uchiziva kuti unokwanisa kuavoida kunogara muri nani, please just relocate and go and void kugara kuri nani. Anmaona. Kase mune South African ID. Andinayo South African ID. Zimbabwe gist andisati ndatomboyi apply ndatozoi apply apa mberi apa. Ndisandai apply. Ndisandai apply. Handina. Zvinganditasa kugara muno zvisvika iwe tagara muno mutisina kana mapepa. Iko zvino maAslam regai ndimbotanga ndaverify maAslam yakataugwa. Regai ndimbotanga ndaiverify. Musati mangowira. Mirai ndimbotanga ndaiverify. YemaAslam nchaya nchikudzai. Mirai ndimboiverify nevanhu vandoziva kuoma face kuti ndeishuwa here. Regai let me verify it first. Then kana yaita ndotoya chikudza guys indai kumaAslam ku. Motora maAslam tinyetsomwa tidle spatlo nekota tirimo muno mu South Africa muno kumafanda navo mukombi momo. Iko zvinhu ndakasodaunza paya kuti bhazi guys vanoenda kuZimbabwe bhazi. Vanoenda kuZimbabwe please bhazi toda kusa bhazi. Tise bhazi apa guys muende kumusha. Guess what kwakanyoresa vanhu 25. 25 vanhu havasi kuda kuenda kumusha 25 na people vandinawo. Aiwa kafei kana makaona live kwa general makaona live inini ndino verify pano zviri zvekwa general. I verify my own for my own diaries and my own people. Handi imi muri vekwa Shelton ka it's okay kana makaona verification kwa Shelton that's fine. Handika Shelton ndakainzwa handika asi kuside kwema diaries I'll verify again. Kwanzi ndakaitorwa Aslam yacho wakaitorwa zvaita sei? Grace imbomira pano kudza vanhu chidaro isi panapa we verify zvedu zvakanangana nesu sha tino verify zvakanangana nesu kwete zvokuti makaona kuma streets isusu we verify zvakanangana nesu pano kana ndazozviona kuti zveshuwa ndazvi approve ndouya nchivaudza diaries manyai because handisi kutoda kuti vaendewo kwavasingadi vanofanira kugara muSouth Africa kwavanoda. Muruku muzimba mutema webleki kuZimbabwe havasi kuda kuenda guys. Alright Grace ndichakupindura nchiri palive. KuZimbabwe vanhu havasi kuda kuenda guys. Havasi kuda kuenda kuZimbabwe vanhu saka iyo yati plan yayo bhazi racho rozara rini 75 tichapedza tangoiabhota. Hanzi ndatanga ndanzwa yeAslam kuti how authentic it is. Andimona. Ndatanga ndanzwa kuti how authentic it is then I'll come and tell you. Antika I'll come and tell you. Mirai ndimbotanga ndaita investigations ndipai nhasi namangwa ndokudza ine Friday ndatokupai answer. Izvo zvimatopora kupora handinangu kasi kuti handisi munhu anonyanya kuda kuteerera muviri. Imbomirai ndipei kusvika Friday ndinenge ndawana chaizvo what's going on. Kusvika paFriday apa change ndawana because pane munhu achataura naye nhasi tinzwisana kuti zvakamira sei ndozofonera futi mumwe ari kuPretoria uko tinzwe zvakamira sei. Handina kuzomuconfront asara because ndakanzwa vachiti kwai musamuconfront 1 2 pane journalist yokuZimbabwe ndakaona achiti akatira kuti reach out kwaari kuti vanoda kuita vaite press conference vese paFacebook apa akaramba ntanda wacho hanzi akaramba akati hatombodi zvedheli zvekuitwa dialogue saka ndakatoona kuti okay anenge asingadi kutambika naye. Saka guys 12 zatochaya kama tonditi keep time 12 zakutokwanana kutodzokera futi kutaona hanzi marova kuTikTok ndanisingakwazva shamwa TikTok haidi everyday ndikaita everyday ndokunza upera jau yangu ndichamadonedza mavideo ndinawo TikTok ndichamadonedza. Ndichamadonedza si takatomirira haiti sitikenda haiti chikwaya kune operation dudula tetiriko kwaiti zvavo izvi. Saka musi wa27 guys ndichaita live ndiri kuoperation dudula handika musi wa27 newe Petros pane munhu ambonyengegwa ini ndakazvimiririra inini kuti ina handindi
handidzokeri ndichimanyikidzo ndichadzokera ndoga kana ndazofunga iko zvino handidi kuindako. Vanhu rine vanhu 25 bhazi ufunge 25. Saka inzwaika guys, inini nemusi 27 handati ari kulauncha munomu, ari kulauncha munomu handiti iyoyo dhudhula yake ndendiriko kudhudhula ikoko, ndichange ndichita live ndiri kudhudhula ikoko guys, ndichange ndirimo mumatswana imomo ndichita live yangu ndirimo mukati imomo, ndichakuonesai kuti kuri kunzi kudii, ndendirimo ndendiri palive ndangobata foni ndakangodai muchiwa achitaura tida kuoda taura chite tirimo mukati imomo guys. Pane paangandiziva kuti kwai ndiri muZimbabwe, pane angandiziva ndendakatopfeka nditorimo imomo ndakatopfeka zvakanaka ndakatoisa masiki yangu ndenditi mukati imomo tetiri chose kudhudhula imomo stadium, handada kuita paserapo tetiri chose kustadium imomo ndakuoda kutaura tichi. Saka guys, pakufamba pa even Mazimba imwe nyaya yekuti ati mubatwe guys, kupfeka nyaya yekupfeka guys, nyaya yekupfeka imwe ndio iri kutibatisa murodhi kuti risimba. Nyaya yekupfeka iyi, kupfeka yasikana ngatimbomirai kuti mateki nejini sketi nemasokisi anomaona kwai munombotembei, ndotembai inizvo ngereza kuti ini ndiri mugaro muno akagara muno makore mangani, pane pandingazotopinda mumomo mukati momo ndotoenda nemishamwari dzangu vemuno tetirimo mudhudhula mukati momo ndichita life ndendirimo tikavhunduse iwowo penga yo ipetros right. Nyaya dzekupfeka guys, jini skate, sinika namasokisi anenge akapetwa, please guys ngatimbomirai handiti chero vaya vari kutofamba vachitengesa vaya vachididi ngatifeke kwazvo. Unoona jeans skirt skin tight zazime jeans skirt skin tight zazime jeans skirt handiti plus kutaurisa indini mwewe kutaurisa kana svika pavati ya kutaurisa unokurumidza kuwikwa, anoona unokurumidza kuwikwa. Saka ngatichengetedzei paningi. Munoziva kuti vanhu vemuno vakawanda havari kukema bhanzi, vanhu vakawanda vemuno havari kukema bhanzi emumusoro. Saka be very careful, zivai guys zvinoda vanhu, zivai zvinoda vanhu, antika zivai zvinoda vanhu vemuno, tevedzerai zvinoita vanhu vemuno, tevedzerai zvinoita vanhu vemuno. Muri kunzwa mukangodaro muchaona kuti you never go wrong. Tevedzerai mapfekero avo, tevedzerai mapfekero avo, anti mazviona. Nyaya yekufamba muchivhuravhura mabhini avanhu Simba zvanomboita so drama ranombobika so Mazimba Mazimba mabhini kudzaukwati mabhini anoisa panze apa, mabhini anitinoisa panze mabhini apa vana yachigudubudza mabhini mo mamatenga tsvagei mabhini munobatwa kusvikama kuti vanhu muna vambonovhuri maplastiki eblack ya mabhini achisecha secha achitora hembe dzarashwa zvotozikamwa kuti maforina ndiwo anoita izvozvo. Mona musavhure mabhini avana yamuchi kana mavhure mabhini musiye masunga futi mabhini acho musasiye mati vhuri mona rakasungwa moutora zvamotora musiye musina kusunga musunge mabhini ayo ndunye pere guys mozviziva vanhu mabhini mozviziva mabhini pamunodei inoenda mabhini apa anogudubudzwa maplastiki imomo anogudubudzwa wediwe uchiya kuti zviri kufamba sei. Handizivi yangu zvemabhanzi but ndisanaona vakawanda vanoita zvikuru kwamabhanzi muno. Kana uri mutaxi paya guys mazuva zviri kuenda uko ukaona foni yako uchipinda mutaxi isa foni yako pa silence usadaire taxi so chidara taxi ngikiri uyu yako because whether une mapepa kana tauna because chatika nchokuti ne muno vatove ne hatred chaichaitwa dzimazimba jewe ndongoti hello mira ini kozoku unogona ngofira iyoyo une mapepa ako handifundi vanombokubvunza zvokuti mapepa anomaona vanogona ngotokurovera kuti wadaira neshona so ukapinda mutaxi anomaona ru masitikidhi apiwe ru masitikidhi api masitikidhi iwe totaura navo shona apa vachitinonga apa vachiti kubvunza kuti hamuna were dzembe dzamusingasadi ukuti kudii kwewe ukuti kudii kwewe makadikowa mugwe ndipewa mvura yekumwa ndipewa hamuna here hembe dzamusingasadi hanimona. Saka guys ndofunga ndapedza chirega indindo musaka ndanoona vanhu vatanga kuisa ningikiri kuisa maairtime avo saka kana maisa maairtime isa masado zonyora chirega ndidzokeri kwa doctor
chiga ndidzokere kwadokta, chiga ndidzokere kwadokta. Muzodaira foni yenyu kana mandingirira, kana mchinge uyu, kana mchinge maburuka pai muzodaira foni, musadaira foni mukombi, manzwa. Musadaira foni mukombi, anditika musadaira kombi makombi. Guys, ndakwina anditika kwanzi kucross border asi naye asikana muri kushamisa nyaya kutaura nyaya yemabhini ko amuioni property inodzokera kuZimbabwe. Property inodzokera kuZimbabwe amuioni. Property kana kuenda kuZimbabwe amuioni. Hamuioni mukushamisa kuti mabhini. Property imwe yamunoona ichidzokera kuZimbabwe pamataxi paipa nemumabhazi zvezvabvepi? Zvezvatengwa here zviya? Zvezvatengwa here guys, ndikubvunzawo. Pane pamunotonyetsona mega munhu achiningirira achikwidza property yake makazara zvibhaketi tori zvibhaketi ndezvemvura azvo nezvigubhu toti ndezvemvura ndika kwete zvimwe mabhaketi zvaunenge usingahusi kuti ndezvechi anomaona poita mubhedha unenge uchitoona kuti uyu mubhedha uyu hauna kutengwa uyu mubhedha wokutengwa uyu hausiriwo uyu mubhedha watonongwa uyu unenge marabu emubhedha anenge achikwira pamusoro peuyu achienda kuZimbabwe. Muri kunzwa zvimaredhiyo zvakare zvemaCD zvakutaradza zvimaredhiyo zvazvo zvisingasashandi izvozvo zvichikwidzwa panhingikiri zvichikwidzwa zvichienda kuno kwanorasaka vachitokwidza mabhazi zvichienda kuZimbabwe. Zvimastofu zvemaringi izvozvo zvimatoplesitofu zvemaringi izvozvo chinenge chakatokwana buka saidi rimwe wani kudai kana timwe ringi zvoenda kumusha uko zvonogadziswa kumusha. Ndikunyepa here guys? Kana chinyepa iteni ndikunyepa muri mazimba imi ndikunyepa here? Taurai chokwadi ndikunyepa here? Kana ndichinyepa nditi hangu sorry. Ndikunyepa. Ndikunyepa here? Tariro vanenge vapiwa zvinenge zvida kuraswa. Handi vanenge vapiwa zvinhu zvisingasadiwi mudzimba umu. Mubhedha wangu kafa gumbo handindorasa kuno South Africa mubhedha yakachipa kunoko. Ukadambuka gumbo mubhedha ukatowira kudai so andirari pambedha wakawira mubhedha yakachipa kunoko. Handiti ndotora mubhedha yanotisa panza apa. Kana toti pakaita muzee mubhedha toti muri kuuda toti aiwa tora otoya otakura oenda nawo mubhedha motoona pakomba kuti ndakumusha. Anomaona kakawanda asi it's not a lie guys. It's not a lie. Tinonhonga isu zvese tichiinza kumba kumusha chinotinesa choti mubhedha iwoyo anosvika uchadya 3000 kukwidza mubhedha iwoyo wakapera uyu wakadobvovhokera andika kuti uende kuZimbabwe 3000 kukwira kuchadya kasi 3000 muno you can buy a new bed moziya 3000 muno South Africa you can buy a new bed muna kuchadya 3000 kuendesa bed yakapera kuenda kuZimbabwe kumabhazi uko ndoziva kaini mapuraisa zifiriji rinenge rakafa kudhara rakapiwa munhu aida kurirasha akati ndipeni inogadzisa kumusha rakafa komburesa firiji komburesa rakafa komburesa zifiriji iroro opiwa zifiriji zibhodhi chete nechiwo zibhodhi onochadya 2000 kana 2.5 kukwidza zifiriji iroro kundanhara kumusha risina komburesa kuzodzoka achitenga komburesa kunoka uko kutenga komburesa yega komburesa yakuita 3000 5000 you can buy a new fridge muno. Namba ndedze vanhu vakuisa ma-airtime. You can buy a new fridge muno ne 5000. Chinhu chiri kutumirwa kuZimbabwe chakatochipa kutenga chinyuwani muno. Kana chinyepa muti ndanyepa ndikumbire regerero. Hauso mubhedha wega, mubhedha, TV, ma-TV edumba aya vanhu vakutafeza kuti ma-TV edumba muno South Africa nemuziya vakumhanya maplasma edumba anenge akakwidzwa richienda kuZimbabwe TV redumba riya rinenge richitoenda kuZimbabwe. Hanomana zifiriji riya rinenge rakapera rakare riya zi1 door rakare rinenge richitokwidzwa pa bvunzai vana malaicha anotakura zvinhu vakudzei. Bvunzai vana malaicha vakuzoti vanombotakura zvishamiso chaizvo vanombozvitakura chiindisa kuZimbabwe. Atirambo tinambodzosiyana Grace pa ndozvatiri kutaura kuti ngatitrai kugadzirisa tikutsiura na wani ngatitrai kugadzirisa ipapo nyaya kuti ndozvo zvinotibatsira kuti tirichi bosi wangu akufona ndogeni ngimboenda guys nimbodavira bosi wangu ndiwe mucompany sivaroda tite basa
saka Lois wotora zvinhu chake alright ndasiya chiregai ndingazoofenda vamwe vanhu regai ndisiye zvakadaro guys ndakuinda ini chiregai ndiinde ndidzokere kuhospital ndochakudzai maziva kuti kwai kudii kana ndaenda kuhospital asi ndatombotaurawo nemika zviri nani ndatombotaura kompresent yamariko shumbi inzve zvosiyana 3000 makompresa momwe ma5000 ndatombotaurawo nemi guys chiregai ndimboenda ndimbonorapiwa dzungu nemusana asi ndatombotaurawo nemi tositanga time guys andika bye bye.